the food. Tinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHedmeni. Tinoda kutaura chokwadi pamberi paHedmeni. Zvese zvandichataura chichava chokwadi. Zvese zvandicataura zvichava chokwadi. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Ndoranyi pasi mutsanangura. Ndiwa pano ndichitaura nenyaya yemugani. Ndinetsana nagogo nenyaya yemugani. Kuti ndiuye pano akazosvika pakutema kuti ndanga ndasima mumugani. Saka muri kuona ndiri pano. Wakaenda kotanga kugara pamurugara ndiani? Ndini. Awo mama yao wakatengeserwa nani? Nagogo wangu. Wakauya wakaratidzwa kuti munogumira apa muchigumira apa. Wakaratidzwa but takazopiwa mapegi necancel. Necancel. Saka ivo vari kuramba kuti cancel ichauya kutangisa. Ningo yakareba semuchiresera nemugano kubva 2014 until now. Makamboenda ero kanzuru. Kanzuru yakatotaura kuti ndandiremboona mbuya avo. Ndikaenda futi kwasabhuku zvikanzi mbuya musonzi anonetsa. Kanzuru nasabhuku kana wakawatadza isusu atowatadzira. Uno kuti noswatura. Apa ininiwo ndakashaisha nekuzowasira toilet. Nodaiwo wakazosiya toilet yawo itori kwawo. Takatoti ngaibvei papa. Saka ndakati sezvo kanzuru yadini yapinda. Imimi chimbobvisai 1 ho. Mumboshandise 1 ho. Ndipo pakatanga bopoto. Saka ndoda kuti toilet yawo ibve kustendi kwangu. Nditange zvimwe zvekuita. Alright, yakanaka. Vasunge maya. Unoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHedmeni. Ndinotaura chokwadi pamberi pedare raHedmeni. Zvese zvandicataura chichava chokwadi. Uri Mwari ngatitungamirire. Ogara ipasi. Taura itu zvembuya. Hapana chendinoramba zvese zvaari kutaura ichokwadi. Zvese muri kuzvibvuma? Ndiri kuzvibvuma. Muri kuzviitirei? Ndiri kumbokumbirawo kuti zvinoita here kuti ndimbotange kutaura pezvakatangira. Saka ndati tauraiwa, ndikwadanditaurai. Sunungukai mai. Zvemunoenda muri kumbakwena sai kusununguka. Tine mapegi edu etakapawo ngekanzuro. Toti rekugeti nerekuikoko kwetiri kushupana. Saka takaambe kushupana kare, handidi kumunepera. Takashupana mbuya akanditengesera achipo. Abasisina hapo mbuya kabasa. Wakatange kuramba achidzike kwangu manje. Asi ini ndindakatange kugare pastendi kutenge stendi 2003. Akati apa ngepani? Ngepangu. Wakandi waitumwa ndimbuya wacho. Waitumwa ndiripo. Ndandosvika aidaidza iyena. Wakatange kupindira azwa kuti azokuti ona iya sekuru uyu wakudzikisirewo nini yangu yadhi yangu. Ndipo wakataurirwa kuti handizvo. Atete aya akatenge yadhi yawo 2003. Ndiye wakatondiperekedza kwani kwasabhuku. Tikaita zvese tikabvisa. Ndombononoke kudini manje. Uya. Pakazopinda cancel manje. Yakabhaya zvikidini yazvipedza. Kuti uonini iye manje ndiye wakanditanga pakuteme zviro. Wakaende koti temate kokorora magwera angu kuisa angaibva. Kwakukorora ese kaonika chokabhande kese. Ndakaedze kuronde tsoka kuti munhu wangari kumboite izvi ndiani asi munhu wemurume. Butsi munhu wemurume. Ndakabva ndaramba ndichironde bhande raakafamba ndiro pakapasa reHedmeni. Hedmeni ndakaenda kotaurira baba ake Nyakutumbura.
ndikati ndizvo zviri kubva kwangu. Baba akati bwasha kudai mwatore helmet yacho, ndikati handiri kutaura, handiri kutore chiro chemunhu, zvobva zvapera zvakadaro. Mazwa oraiti ndiri kuoneka onini kacho kari kunetsa maningi. Wanga aine mombe dzacho dzichirye munda wangu zvekuti ndikarimawo muriwo matimati zvinyi dzouya dzodya usiku, dzaitouya usiku ndichizviona. Ndoende kotaure kwani kwasinyama, sinyama wakauya katatu akagadzirise yadhi iyoyo akamutongwa sinyama akanditendai kumapurisa. Ndobva ndaenda zvikazi nyaya yanyu mbuya ka, nyaya yezvipfuyo yakarambidzwa munyi mugross point. Saka wodini dzokai kuna sinyama unoipedza nyaya iyoyo. Saka iro bhandero iro manje reraini iyoyo yendakatemawo maruwa rakaenzana nekwakakorore mazera 2 years ndichikororerwe mazera zvopera. Anhu akanditendai komangara ndikati zvatopera zvangu zvatopera. Saka ndoise line ndikati zviri kundinetsa. Penda ise line kacho ndakatengeka line kanongodifenda chete. Mbuya ndoda kuti mutisanangurire maererano nenyaya yemuganho wamuri kunetsana. Ndiwo muganho wacho iwowo. Ndiwo iwowo. Wobva adini ndiwo muganho wacho kwewakabvira ikoko. Muganho wamuri kunetsana uri wedzasi. Ngewenyu here muganho wamuri kunetsana mitemo akati. Saka ndataura kuti handiti nharo. Ndataura. Sanganai nenyu. Heji mwakatema ngenyu here? Haisi yangu. Maitema heji yauyu? Maitemere? Ruregerero. I'm sorry. Patson Timburwa. Nyaya chimangariro chako chauya koita inyaya yemuganho. Uchitaura izvoni kuti mbuya wari kuuya kunzvimbo kwako. Ndizvozvo. Handiti? Ndanzwa futi kuti yadhi yako pachimiro chapo pari zvinezvi kanzuro yakatopega. Ndizvozvo. Kuti munhu umwe uyu kwake pekutogumira. Ndizvozvo. Asi mbuya wari kuuya kunzvimbo. Wari kuramba manje zviri kutaurwa nekanzero. Chokwadi pamberi paMwari saka ndapika. Gariterere kuti ngazvidzokere zvakaita zvakapimwa zvacho ngazviite zvisaizvo. Alright. Saka mbuya muchizosvisana kunoku. Apa maonero angu endiri kuita handiti makamboenda kwesoko muchienda kwesoko kusvikira uyazomangareka. Saka maonero endiri kuita ka changamira anouya ipo papo handiti ka obva aita zvekuti mangwana uyu asazokomplaine futi mese muchiri wapenyu amenoti munopaona sei kuzoitira mangwana futi kuti mimi pamwe muchaita futi musikazwa yenyuyo anaseusiyanatsa kuti apa iwo zvakamira zvakadai apa uyu zvakamira zvakadai zvosainwa zvoonekwa pajekerere kuti aiwapa kuti mangwana pasazove nemuromo sande zvere nguva ndo chete nyaya irapa. Ngachidai zvimbuya. Ndatotenga plastic yekuise kwangu. Mbuya. Chimirai titaure nemumwe tichidai. Imwe muri kufuka mutemo wakaiswa nekanzuro. Ini ndaitofunga kuti ari kundikuruka. Ngati muri kufuka here mutemo wakaiswa nekanzuro. Handiri pikisi. Tende yenyu makatengeserwa ndiani? Ndimbuya kabasa. Ndimbuya kabasa. Mbuya kabasa ndimbuya wa uyu ka. Mai wa baba wake. Ini ndimai guru wangu. Ndimai guru wenyu. Ndisisi wenyu here kana kuti? Akuru. Ndingati pakuroorwa kwavo iwo akuru kuna mai angu. Vakuru kuna mai wenyu. Zvandiri kudai nini mbuya ngezvekudai. Mune mwana here wakuru wamwauya naye pano? Uri apa. Ngauye pano, ngauye agare pamberi apo. Mbuya imwimwi mune misikazwa yemina mbuya. Mupurisa wangu endakatuma kumba kwenyu netsamba yangu yekukusungai makataura kuti kudini pari.
ndakatengeserwa ndimbuya kabasa asi ndiye uri kundishungurudza. Makati ndiye uri kumushungurudza. Ko nyaya yako kudare mwakati ine nyaya yemari yedare. Ndakati mari ino ndakati izviya. Ndimo wakataura, ndimo wakataura zvamwakataura. Ndakatanga kuti handina nemari. Ndinosvika ndichiti akati munondouya uyai kudare uyai matende dare. Mwandouya zvakati munondouya namwauya musina mari yedare naye. Ndauya naye. Mwazionepi mwakanga muchiti ndinonepi mari yedare. Ndapuwa ngeuyu mwana wangu. Chinoitika ngechekudai zvimairo. Tinenge tichitarisira kuti mazera enyu andingi munotidzora. Tisu vana vadiki. Vana zvomuri kuita handizvo. Pano pakarema, pano panorwadza kuti tidzore inini. Muchinge makagarisana makadai izvizvi muri kutaura kuti mbuya auyu ndimai guru wenyu inini. Zvichireva kuti mutori mbuya kuna uyu handitika. Zvichireva kuti imimi zvomuri mbuya kuna uyu ndimwi mwaifanira kunga muchitomupa mazano. Uyu achitoona uyo nedzimwe dzenguva anenge achitoti tete kana kuti hanzva handiti. Anoti muzukuru baba mwana wenyu inini. Baba ake ndiyo hanzva yangu. Zvino zvatinotarisira isusu ngezvekudai. Kanzuru inoita zvinhu zviri pamutemo. Inoita zvinhu zviri pamhepo. Saka muchizwa ichiti ukawaka illegal structure, gredha rikanga rakouya rinoenda kopinda nepakati pemba yako nokuti ndo panenge paine road. Haupi dambudziko kanzuru. Unonga kutozvipa dambudziko kana kune munhu akakutengesera nzvimbo kana usina kutengeserwa nekanzuru. Uyu wakaenda kogara pastendi pababa ake uyu. Imi mukakoenda kotengeserwa ndimbuya yake. Unoziya maboundaries emunda wake uyu wababa ake waakaenda kunopiwa. Otaura nemumwe nemuto wakafanira semunhu mukuru. Oende kosima heji yekudimaketa kuti mnogundi inini yadhi yangu inogumira apa. Imwe mwakuende kogura he mwakuende kotema heji yacho. Saka muri kuteere atame ipo papo mosara muchigara ipo kwenyu. Mavuma. Saka mukanga muchitamisika vanofanirwa kushapura. Kurokurowa ishamu. Handina tendera. Kurokurowa ishamu. Shamu yacho ndichakurowa yepambera. Chandinoita ngechekuti izvozvizvi ndinoda kuti kunetsana kwese kwamuri kuita yako ndoda kuti ndipedze. Ndoda kuti mutsvagirwa $20. Ndomutsvagirwa $20 zesoka. Ndoda kuti ndive ndione nzvimbo iyo. Ndo vandasiya ndateme zvirango zvangu zvokufumi. Zvizokurowa shamu yangu manje musi wa 16. Munga maudzoka muno mudare. Handipi judgment bavo. Swa 16 munoya muno. Ndopa judgment yangu. Kuti nzvimbo endaiona. Uri responsible naapa. Iwe unotangira apa chigumira apa. Iwe unotangira apa chigumira apa. Ndochikurowa shamu yangu imusikazwa yenyu iyoyi. Nekuti munodherera sabhuku. Munodherera kanzuru. Mwakuya mwabvuma kwendiri. Kutobvuma semabvunzire munoita pamberi pekanzuru nasabhuku. Mukandoenda mwega yakweyo mwakusvika mwakozviramba. Ndokubvisai pano ndokuendesai pamambo mwobvuma pamberi pamambo. Mwopetuka futi mwakozviramba. Saka ndode kuti ndiuye inini ndione ndosiyanda sehoko dzangu. Ndotanga ndakuchikurowa ishamu. Yekuti mangwana musazozviita futi. 1 2 mari yeuyu yabhadhara mudare marime mupedzere mari yake $20 yake. Kana muri kuti sorry makakanganisa mudzokesere mari yake. Mupe mari yake uyu. Saka muri kuti ndodini urida mari yake uyu. Wozwa anga ndomhangari nyaya yakawina. Nyaya yake wakawina kuuya kumhangara kuziva kuti uri right. Munhu ari kunetsana naye haasi kuzwisisa dare tiribatsireiwo. Saka mofarwa kumupa musi wa 16 pendiri kuyapo pemunenge muridzoka mudare munomu. Ndoda kuti mupe mari yake uyu. $20. Izvozvo wacho ndoda kuti mari yetsoka yangu $20 uyo $20. Pamuri kuya kunoku kana zveshwandana sekupruvha futi mari yangu yetsoka yachandipa ndimuchamupedzera futi. Zvandoti mwana kumusana mwana padumbu mai kumusana kutsva kwacho. Kuti ndimwe akonzeresa kuti apindewo matare. Saka ndimwe munofanirwa mudzosera mari yake yaari kupinda nayo matare. Mukunda wacho regera nditaure newo. Ava vanhu vakuru vahanzadzi. Mumwe mwacho munofanirwa kuti mupote muchiona vadzorei. Muchiona vabereki vachitibereka zvere. Tinotanga tiri vana vadiki tichikura. Patinokura kusvika pamaeji zedu anapa ana eji yawo iyoyo wataa mwana mudiki. Vakutofungirwa nesusu vana vavo. Zvinorwadza, zvinoshoresa kuti maeji zedu anaya tinge tiri mukati mematare nenyaya dzinenge dziri mukana vabereki
yatinokwanisa isusu kuti titi isusu waona kuti mubereki ndo zvaari kuita manga mutori suppose kuti mutoenda muchinoona mazwa kuti wari kunetsanawo maifanira kuti mutoona napatu patiti azizwa zvavari kutaura makusana pemugano wako namai asi mugano tiri kuziva wakadai mowirirana papfungwa dzenyu dzegeneration yenyu nokuda kwekuti speed yepfungwa dzenyu ichiri kumhanyirana izvozvi speed dzepfungwa dzemukomana wayo nedzamai avo dzemukomana wayo dziri kure kure. Mai avo vakada kuti vange vachitaura naye zvinenge zvakuita sekuti mai avo vari kutoshungurudzwa maningi pamusoro pechiro chavo chisiri chavo. Munase kupaona. Saka ndiri kukumbirisa zvakanyanya kukunza kwenda kuita apa handi kuti une mhosva yauinayo asi kude kuti ndibatsirane newe ndichikuona kuti please pane nyaya dzinenge dzakaita seidzi tine maages anenge akadai so ngatiedze kupindira mukati mayo menyaya dzakadaro toedza kuyananisa vabereki vedu tovadzora. Vabereki vazhinji hasiro wega, vazhinji vanozviita zvinhu zvakadaro. Pona sekunotoda pandiri apa iwe kumwana wacho chaiko mwoyo wako witness pane zvanotombokuitira mai zvimwe zvacho chitombonyarara kuti handi mai handi mbuya anonganisiyane nazvo nokuda kwekuti uri kuende kogeja kuona kuti pfungwa dzavo dzakura hadzichafungirani nenini. Saka ndinenge ndichikumbira zvakanyanyisa nemwoyo murefu kuti mumwe mwacho muchiona nyaya dzinenge dzakaita seidzodzidzi edzai kudzipindira mukati mwadzo mwedza kuvadzora. Mama zvamuri kuita handizvo tipewo mukana tidai, mama zvamuri kuita handizvo tipewo mukana tidai. Izvozvizvi kunditi kana kuine kwawakaroorwa kana uri kubasa kwauri unoende kotenga grocery ukawapa uchindobuda kuti mwana wangu yari kumbonitengera hana charunitengera asi yari kutsuke makumbo nekuzviva makumbo kwatengera kuti adini uchatengereka bhurangiti unozwa kuti nemwana naumwe urinichengeta papa panapa hapana nemwana urinichengeta hakusi kuda kwawo asi kuti ibrain dzinenge dzaende kokura. Saka brain dzikaende kokura manje hazvizoiti chimiro chakanaka munenge muri kuende kokanganiswa chimiro chenyu nepo munenge musina dambudziko nemagariro munenge makaita. Saka ndiri kukumbirisa zvakanyanya kuti mai avo kana muine dzimwe nguva dzemunogara nawo pasi kana waona kuti hamusi kuzwisisana inini handidhuri pakutaura nenini uya kumba kwangu muromo wangu mahara muchinge mwaya for advice hauna sendi wakachipa stereki muromo wangu mahara Hedmeni ndauya ndine dambudziko rendinaro namai munhu mukuru ndamboedza kuwadzora asi madzorere tiri kuwaita hatete handi kuti chema izvi tiri kutukana here ingova tiri kudzorana wani tiri kudzorana kuti zvinhu zviite zvakanaka. Hedmeni tibatsirewo pana mai ndinovadaidza todzorana itai kudai zvinhu zvofamba zvakanaka. Maona zvekuti zvinokwanisika kuti vane hanzvadzi dzavo vane hama dzavo vaonesei pamberi pehama dzavo. Ozvi ndikadobvunza mbuya mune dambudziko renyu rinokunetsai mukati memwiri wenyu munorwara neurwere hwei mai BP atozviona kare makatogara apa apo ndatasotozora kuti munhu une chirwere chinomushungurudza mukati mweupenyu hwake pamaziso. Saka mumwe macho manje zvinenge zvisikadi kuti mudzore muri imwe tsvagai umwe munhu wechipiri kuitira kuti mukada kumudzora muri imwe BP yawo inokwira. Nofunga matoona toti kana ubva utaura kuenda nawapo ka hatina ndoumbosimudzira nezwi kana kuti udini ndiri kuedza kutaura nezwi riri pasi kuti vangakwanisa kunga vachizwisisa zvandiri kutaura nawo. Sevana edzai kugara nawo pasi makundikana torai hama yawo yepadhuze totanga nawo kubva tiri neuko kusvikira patinenge tirikuda kuti tisvike zvinhu zvinoita zvakanaka panenge pasina dambudziko rinenge riripo. Saka ndiri kuti nditsvagirewo mari yangu yetsoka $20 iyo $20 ndouya ikoko ndoona nzvimbo ndogura bhaundari rangu ndiri ndoya kunoku ndopa judgment yangu. Chandinoita ngechekuti zvandinenge ndataura ndatonga inini ndinoda kuti zvitedzwe vanhu mugarisana zvakanaka. Mukasagarisana zvakanaka zvinokonzeresa matemo. Nyaya yemugano inokonzeresa matemo, inokonzeresa huroyi, inokonzeresa kuwengana. Muchapumhana apa aburoi watozoti ambuya ine zveri kutemba iri kutembe mazizi mbuya iri kutembe huroyi mwakutoshandisirana rimwe izwi rakakura risingafarwi kunga richishanda nokuda kwekanhu kadiki kamunofarwa kuti munge muchitaurirana muchinzwisana zvinenge zvisina kufanira. Saka ndinokumbirisa zvakanyanya nemwoyo murefu kuti moti makwenda ndakukupai zuva mari yangu munenge manayo rini handitofambi ndikufambiri chikwere chiba kana muinayo papo ndichitopedza dare ndotoya ndoona mugano wangu iripo here mari iripo.
uripo ere mari pachi mati kune mari atete kune mari ere kuti hedimeni auye kuona mukadzi masara 10 kai mari yacho 10 yacho imwe yacho inoziya nema10 acho musasike nduwe muchiona mugano wacho zvirerukaniti ndokuti tobva takugadzirisa mugarisane zvakanaka. Iwo pati zvinotarisirwa kuti zvewaita wagona kazhinji kacho inotarisira vanhu vanoti kana mukatadza kuwirirana musashandisa force kana simba. Edzai kuti matadza kuwirirana endai pane umwe munhu wechipiri kana umwe munhu wechitatu anokubatsirai dambudziko ramunenge muinaro. Kana mauya pane munhu wechipiri kana wechitatu dambudziko rakundikana kugadzirisika rinotorwa tinofamba stage by stage kusvikira tasvika patinogadziriswa zvinhu zvedu zvichiitira zvakanaka. Kurwa akupedzi nyaya, kutukana akupedzi nyaya. Tinoziva nyaya dzemugano dzinonetsa, asi kuya kwawaita uchimhangara nyaya yako zvinoita kuti zvinhu zvigadzirisike. Zvandinokumbira ngezvekuti zvandinenge ndataura ipopo nenge ndisikadi kuti zvichinjinurwe ba, nenge chida kuti mugarisane zvakanaka kuitira mangwanana hwedu. Tiri kuwirirana here? Chiitai kuti zvandinokwanisa kutaura nemimi ndezvokuti imimi mune urwere hwamuinawo munofanira henyu kufamba bijana bijana. Ndiri kusvika kubva kwenyu nhasi ndiona mugano iyoyo, ingai muri pamadzimba penyu pako patini ndopaziva. Ndiri kusvikako toonana zvanake pakuti hapana gakawa riripo. Zvainde kuonakira pakuti hapana gakawa riripo. Dai paine gakawa riripo ndaende kunga ndichida mawitnesses evanhu vakuru vanoziva manhoroondo yemagariro emakaita ipapo. Asi sinzi muri kuwirirana paine zviri kuitika zviripo, ndoda kuti ndigutsikane nemaziso angu muchitaura mega kuti zveshuwa mugano wakamira apa, zveshuwa mugano wakamira apa. 1 2 toilet iri kunzi iri muyadhi mwapati ndo yamuri kushandisa here? Patoilet ipapo isusu tinoshanda nehealth. Zvizvi tine breakdown yekorera iri kutinetsa. Ndinoende kokupai nguva yekuti munge muchishandisa toilet iyoyo muchiwaka toilet yenyu muyadhi menyu, kuitira kuti toilet ikapinda muyadhi menyu nedzimwe dzenguva kupinda mugura muri kuita kupinda muyadhi momwe inyaya yekuti munenge muchida kupinda toilet pamwe muri munzira mwatofunga dai ndagumira apa. Kuvanhu vakuru zvinoitika zvakaita mugano uri apawo muri kuona. Munhu unoti pauripo papa unosima mafaiba achindokura kudai. Gore rinouya iro unoende koabvisa apa pamiti woende kosimira panapa. Echindonge kudai unobvisa futi kwakosimira apa. Ndo matorerwa anetwe minda yevamwe vanhu. Tina vanhu vane hunhu hwakadaro. Saka muri kuona vamwe vakazoshandisa chirungu chekuti ndakuisa juraho harina nzinde, hauri kuduburi. Ungadini nekunyadini kuti ubvise juraho unonyepa. Saka tinenge tisikadi hunhu hwakadaro. Ndiri kupai nguva ndasvika ikoko ndotini munge muchishandisa toilet iyoyo mutsvaga nguva nevana venyu vokuchererai gomba retoilet moisirwa toilet yenyu muyadhi mwenyu then mosiyana nekupinda muyadhi mwemunhu. Tozozwa zvoti mangwana unouya chikuti mbuya ari kunditi zvakati pakuti kudini imi musikachasviki muganho make. Mapazwisisa? Sunungukai henyu. Sunungukai. Atete hazvichemwe kugadziriswa kuti mugare zvakanaka. Nditete wangu hanzvadzi yavo iri apa. Nhau ichiitika manje vaingozopedza nemukadzi. Isusu tiripo vanhu arume hatitombozivi nyaya dzacho, otherwise inyaya yediki diki. Ngoti nhau iripo manje yanga iri nhau yekuti even kana toilet yemuri kuzwa iri kutaurwa nezvavo, avo ndiwo akaka before pasati pane kanzo handimunyatsopabata. Vane kwaisvikawo maringe nemugano wavo. Then pakazouye kanzo ichizogura-gure migano toilet yakazosara iri uku kune kwababa handiti. Then wabva wapuwe mugano wavo. Then along the way ava vane zvavaisimawo vachingodzipura-dzipurawo even nechibage mahwa chichitaurwa handitika. Asi the bottom line tiri kuti kuti nyaya yedu izomire zvakanaka vanofanira kuti avo kana vachinge vaite nyaya dzavo dzavanenge vaitirana ngavasapedzerana nemukadzi. Varume tiripo handi munonyatsopa basa. Ngoti isusu hatitozivi kutoti vaitonetsana, otherwise it's a simple issue yekuti iyo zvivi zvimanje dzatoo mari dzakawanda dzautobuda.
zvongoti izvizvi togona ngoti kana paine mugano wekanzori kungoti zvepegi renyu riri papi, imi renyu riri papi, as simple as that. Watoti imi mutete munogumira apa, imi muchigumira apa, zvatopera. Saka ngenyaya yekuti varume tatisiri involved, anondonga achindopedzerana nemukadzi wochipana nemabhipi zvochindoangira zvakadaro, handi munoona manje. Saka taikumbira kuti kana pazoite issue vanotitaurira isusu. Otherwise hapana kana issue kana yenharo dziri kutaurwa, hapana nenharo dziripo, dai tatiri involved, handi munoona manje. Saka inyaya yediki-diki inofunga vatobvuma ngenyaya yekuti zviro zvaingoitirana achiti uyu akadai, uyu odaiwo, uyu odaiwo, zvese zvekugura nemiti aya akambozviitawo, akambagure imo muboundary. Saka muoti inyaya iri 50-50, handi mazvona, but ngenyaya yekuti pakazoreke vanhu vaizongoyananisa, vanhu vechirume, semunhu wemukadzi unonga kuti maundidini, maundipaila. Saka in short tiri kuti hapana nenyaya iripo. Ndiri kupazwa vakuru, ndaenda koitika ngechekuti very sorry, ndaenda koita munhu mukuru. Pendaita munhu mukuru ndepekuti ndine zvimwe zvendapusira. Patori nekazhinji kacho nenge ndichifamba nenyaya stage by stage. Nyaya dziri apa dzakatoberekana pane 2 in 1. Saka pa 2 in 1 ndaona kuti no, matsvagire ndinoite nyaya inini, ndikafamba nadzo dzese hadzichiri zvakanaka. Patori nekamwe kaishu karipo kakanga kari kungodevelopa sinzi baba wapati vachiri mupenyu, nemagariro akanga ari kuita Pati nababa wake namhomuzi nambuya avo. Zvakaendeko pastatement rake rakawapinda munzeve dzangu kusvikira pakushaka kwaita baba, nyaya dzemugano dzoramba dzichinetsa. So which ndakaenda koona nyaya ika kana iri ichazobuda, regerai ndipedzei ndione kuti ichabuda iri papi, baba wapati wakadii, wakafa. Regerai ndivagadzirise wagarisane zvakanaka, zvokuti ndikapapolisha ipo papa, otherwise vanogarisana zvakanaka, nokuda kwekuti kunyaya kwemugano uku nemagariro anga akaitawo uyu namaparenzi ake zvichike zviri kuinvolva manext door kana kuti mukama imomomo, zvimwe zvinhu zvanga zviri kuramba zvakadini, zvakabata. Saka ndikaenda kozviti chakamira chega, ichi chakamira chega, at least zvinoita zvakanaka. Saka pendaipolishira ipo papa ndikapedza apa, muchaona pamberi apo kuti kana iyo iri kumashure uko haichatobudi, ndateivharira kunze, vanhu vakutogarisana zvakanaka. Dai ndada kuifukunura yese, saka dai ndiri munhu mukuru handidika mazvita. All right.